basare chivhija bhuyo ndakaripinda nekuda kwekuti ndakanda kana matambudziko aitika kunzvimbo kwandogara kunoku mabhuku ane mavhija mavhija ndandosenza ari kure ari kuenda kwasadza ndopana apa and ari mugomo chaije kutanga ndekuti vana bereke veikoko kuti vazo vaikwanisa kuenda kuhospital kubva pakuti ane mimba kusvikira asununguke adzokere ku 3 days kana 10 days whatever vamwe vachana zvipesera kukata kuenda vanhu variko vaizvarira padzimba vana mai vasanganyorese kumimba dzavo kuchipatara vana vachirwara vamwe vakuendeswa kudzin'anga nekumapositori vamwe vachifira ikoko sai ndakakepisa zvizvizvo ndazvisa mulist yebasa rangu yandandadzidza kuhospital rese iroro ndokupinda mumavhejizi ari 3 ndichitsanangudzira vabereki takadzidziswa kuti mai ngavape mwana wavo nguva yekuyamwa uye kuti mwana afanira kuyamwa 8 times a day mwana afanira kurara 2 hours akata 2 and a half hours 3 hours tomusa mwana mwana woyamwiswa ora rake pakare kuti mwana akure uye mai vaise pfungwa dzavo nemaziso avo pamwana vari kuyamwisa kuti mwana azive kuti munhu andikuyamwa ndomai vani ndomai vangu zvakaita nguva yekuti vanhu vabereki vadzidze nesu kuti vapinde mugwara ripi reutano asi pari zvino izvi vakanga vachizvarira kudzimba vakazoita mimba dzichikwira kana kuzvarira kufacility nau tine vana vazhinji vakawana upenyu ndinoda kweivhejiw chandakapinda